vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ko ini mukoma ndakatotengawo imba muno muBoredal when I was only 32 years. Right now ndine makore 37 years. But hey mukoma Nash, zvinhu zvangu manje hazvisina kumira zvakanaka. Mukoma ndakaita mari pandainge ndichitori mwana mudiki. Pandainge ndiri kuma early 20s ndo pandakaita mari. Zvakaitika mukoma Nash ndezvekuti ndakatangawo ndichishandira umwe mudhara uyo ainge achiita zvekutengesa mabhero. Saka mudhara uyu akabva azondibudira pachena ndokubva azondiudza kuti iye ainge akarombera kuMozambique, but iye zvake mudhara uyu mhuri yavo yainge ichibva kuMozambique, but ivo zvavo vainge vakaberekerwa muno muMuzimu. Saka aipota achienda neni kuMozambique ndokubva azoenda neni pane imwe n'anga iyo yechikadzi. N'anga iyi yainge ingori neziso 1. Then n'anga iyoyo yaiti kana ichikubatsira inongokutarisa kudai neziso, then ziso riya rinobva ratanga kutaura. Zvinonetsa kuti ndinge ndichizviexplaina, but waitonzwa ziso racho richitotaura newe. So mukoma Nash, n'anga iyi yakabva yazonditi yainge ichida kundibatsira kuti ndinge ndichizowanawo zvainge zvichazondipa mari. Saka mudhara uya akabva azonzi aifanira kuti ange achizonditsvakira munhu wekuti ndinenge ndichizoenda kwaari ndichizonoshanda. So ndakabva ndazomboshanda kuMozambique kuya. Ndakashanda kuti ndinge ndichizowana mari yandaifanira kuti ndinge ndichizopa n'anga iyaya, because yainge isingadi kuti mudhara uyu mari yainge achindipa inge ichizova iyoyo yandainge ndichazounza mudare ravo. Saka ndakati ndashanda kuMozambique kuya ndokubva ndazoenda zvekare kun'anga iya. Apa pose apa hama dzangu dzainge dzisingatombozivi kuti ndainge ndiripi. Saka ndakabva ndazoenda mudare ravo zvekare gogo vaya ndokubva vachizondibatsira. Saka gogo vaya vakabva vazondipa tsvimbo, vakabva vati tsvimbo iyi ndo ichazova iri tsvimbo yeurombwa hwangu. Saka tsvimbo iyo inoshanduka kuita nyoka. Mazuva acho iwayo zvinhu zvangu pazvainge zvichifaya, pandainge ndichiodhisa zvekare nekutengesa mabhero, tsvimbo iyi ndaingogara ndakaibata ndichingodana vanhu, ndichidana vanhu vachiuya kuzohodha mabhero avo kwandiri. Uye zvekare kunyange paFacebook paya pandainge ndichiitawo zvekumaketa mabhero angu, paprofile picture yangu ndainge ndakangotora tsvimbo iya picture ndokubva ndazoisa tsvimbo iya paprofile picture. Saka iyo yaitodana vanhu. Munhu aingoti kana akatarira profile picture yangu kunyange asitomborina kana idea yekuti kana akahodha mabhero acho kubva kwandiri anozomatengesa sei, but munhu aibva atongopindwa nemweya wekuti ange achingozamawo laki rake. Then vazhinji vacho ndo vaizongonyura, but vamwe vaingoramba vachingohodha kwandiri. Ndakaita mari mukoma zvekuti pasina kana 4 months kubva zvandainge ndakatanga kuita zvekuhodhesa mabhero ndakabva ndatotenga track rangu rekutanga. Ndakati ndatenga track rangu rekutanga ndokubva ndangoramba ndichingoita mari. Apa ndainge ndava kuti kana ndikati ndiri kuenda kunohodha mabhero, then vamwewo vaya vanenge vachida kuhodhawo, vamwewo zvekare vainge vachida kuhodhawo mabhero avo vaibva vazondibatisa mari kuti ndinge ndichizovahodhera. Saka ndainge ndava kuita mari, uye zvekare ndichihaisa track kudzamara ndazova nematrack 3 ainge achienda kuMozambique. Zvinhu zvangu zvakafaya mukoma zvekuti pasina kana nguva ndainge ndatova millionaire. Ndokubva ndachizoti chiregedzai ndinge ndichiita zvekare zvekutenga motikari ndichitengesa. Ende zvaizvezvi mukoma ndine macastles angu 2, uye zvekare ndine mashop, uye zvekare ndine magaraji angu 3. Saka mari ndatova nayo. Zvino mukoma Nash, zvakazoitika ndezvekudai ndakati ndava nemusikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Saka ndainge ndisingazivi kuti iniwo mhiko dzandainge ndakapiwa dzainge dziri mhiko dzekuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoroora. But gogo vaya manje ivo havana kundibudira pachena, because ivo vakangonditi unofanira kuziva kuti zvinhu zvako izvi zvawava nazvo
izvo zvinenge zvichida kuti kana wafunga kudanana newaunenge uchidanana naye unofanira kuzodzoka kunoku kuMozambique. Saka mukomana Ishe, ini pandakatanga kuita mari vasikana ndainge ndichitodanana navo ndichitovaunzawo kudheni kwangu for masleep over pasina kana any effect yainge ichimboitika. Saka ndainge ndisina kunyatsokunzwisisa ipapo, saka ndakangozviudza kuti hamenowo ikoko. Saka ndakabva ndachizomitisa manje, ndakati ndamitisa ndokubva ndatotora munhu wangu ndikabva ndatoendesawo vanatsvakirai kuno ndokubva ndazoroora. Musikana uyu mukoma akazoshayika ende kutoti nditi akarwara nechirwere musikana uyu akazoshayika ipapo paainge aine musikana uyu akabva azoshayika ende nanhasi uno ndinotoshaya kutoziva kuti chakamuuraya chaicho chainge chimbori chii, nekuti pane umwe musi uyo wandakangomurotera hope. Ndakamurotera hope akarara pamubhedha, ini ndokubva ndatongopinda mubedroom maainge ari ndikabva ndatotora tsvimbo iya ndikabva ndatanga kumurova ndokubva ndamuponda. Mangwana acho akangomuka achiti ndinonzwa musoro wangu uri kutema, akabva atotanga kutobuda mututu, akabva ati ainge asingadi kuenda kuchipatara ndokubva ndazomuendesa kuvabereki vake. Saka later on mukoma ndopandakabva ndazofonerwa nemunin'ina wake achindiudza kutoti munhu ainge atofa. Saka pandakaona kuti mukadzi wangu ainge ashayika ndopandakabva ndazodzokera kuMozambique. Ndakati ndadzokera kuMozambique ikuya ndopandakabva ndazoudzwa kuti zvinhu zvangu zvainge zvapanduka nekuti zvainge zvatsamwa. Ndikabva ndavabvunza kuti zvino ndozvigadzirisa sei zvinhu izvi. Ivo vakabva vati hazvigadzirisiki, zvatinongokwanisa kuita ndezvekuti nyoka iyi tava kuchida kuishandura so that iyo inge ichizokwanisawo kupota ichirara newe so that iyo isazokuuraya, because ipapo vainge vachitonzodza kutoti nyoka iyoyi yainge ichida kutondiuraya nekuti ndainge ndakakanganisa mhiko. Saka vakabva vazotora tsvimbo iya vakabva vagadzira tsvimbo iya. Ivo zvavakaita gogo ava ndezvekuti vakangotora dhaga ndokubva vatanga kuumba, but vakaumba sikarudzi yemunhukadzi vakabva vangonamatidzira sikarudzi iyaiya yemunhukadzi panyoka iya. Saka kana ichida kuita bonde neni ndopandinoita nayo bonde. Saka mukomana acho ndakazodzoka zvangu kuno, but vakabva vazondipa rimwe bhero iri ravakandipa ivo vakandiudza kuti kunyange zvikanzi kwauya chinengei handifaniri kuti ndinge ndichirivhura bhero iroro, rinofanira kungogara rakavharwa. Nanhasi bhero iri ndinogara naro, ndinaro mubedroom mangu, but mukomana Ishe zvinhu zvangu hazvichafai. Motikari dzangu dzinongogara dzakafa, asi mari zvangu ndinopota ndichiti pano nepapo ndinongoti kana ndikamuka ndinokwanisa kutoona kuti mumba munenge mungori mari iyo yandinenge ndapiwa nenyoka iyaiya. Vanhu izvi ndava kuda kuzvirasa, but kwekuzvirasirira kwacho handitombozivi kuti ndingazvirasirirawo kupi sei, uye ndiani anokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichifamba. Pose patinenge ndichida kufamba ndinobva ndaona kuti nyoka iyaiya inobva yatongouya yobva yandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichisiyana nazvo izvo zvandinenge ndichida kuita. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu 37 years, no mwana no mukadzi. Ya pakaipa zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma kaavika chitupa changu. So ini mukoma ndiri mudzimai, ndiri makore 45 years kuberekwa, ndine vana vangu vatatu. Mwana wangu musikana first born iye ane makore 16 years. Saka mukoma vana vangu ava ndakavatemererawo nyora dzehoroi, but ndikudawo kuti ndisati ndafa vana vangu ava vange vachizokweshwa nyora dzacho, uye zvekare nekuzorutsiswa nyama dzevanhu idzo dzandakavadyisa, because ndakavapa nyama dzevanhu avo vatainge tauraya. Saka dzimwe nyama dzacho idzo dzinotongogara mudumbu ravo vana vangu ava. Saka ivo vana ava havasati vava varoyi, but tinongovashandisawo muhuroi. Saka vana vangu ava ndichizovatemerera nyora dzehuroyi yainge itoriwo nzira yangu yekuti ndainge ndisingadi kuti vana vangu vange vachizoiswawo pachijana, nekuti hazviite kuti
tinge tichivaisa pachijana nekuda kwekuti ivowo vakatongofanana nesu nekuti vanewo nyora dzeuroi. Saka dzainge dzitori nzira dzekuti ndinge ndichichengetedza vana vangu. Uye zvekare I hope kuti confession yangu ichabatsira vamwe vaya avo vanoti kana vakafamba vanobva vaudzwa kuti ivo vane nyora dzeuroi. Ipapo zvinenge zvakaitika ndezvekuti hama yako uyo ipapo zvinenge zvakaitika ndezvekuti zvimwe kuda vanenge vari amai vako vanenge vari muroi kana kuti sekuru kana kuti gogo. Saka munhu uya anenge akutemerera nyora dziya dzeuroi anenge anzi anofanira kuti ange achikuisa iwewe pachijana. Saka iye anobva azokasika obva azokutemerera nyora dzeuroi kuitira kuti ange achisevha upenyu hwako. I know kuti kuna umwe munhu zvinokwanisa kusanzwisisika, but semuroi ndo dzidziwo idzodzo dzaunenge watokwanisa kutoratidzawo umwe munhu usingadi kuti ange achizoiswa pachijana. Saka mukoma ndo zvandakaita pavana vangu ava vatatu, but handidi kuti vana vangu ava vange vachizovawo varoiseni. Inini mukoma ndakatemererwa nyora nasekuru vangu. Saka sekuru vangu ava mukoma vainge vachitorara neni physically. Ndaitovaona sekuru vaitouya vobva vatoita bonde neni, but ndaishaya simba manje rekuti ndinge ndichimuka. Sekuru ava vainge vari baba vaamai vangu, because amai vangu vakasoshaika pandainge ndichiri mudiki. Saka ndakabva ndazochengetwa nagogo nasekuru. Gogo nasekuru vose vainge vari varoi. Saka sekuru ava vaitouya vobva vaita bonde neni. Vaiwanzokufarira kuita bonde neni masikati. Ndaikoti ndikangobatwa nehope ndaibva ndatoona sekuru vachitopinda muya mandinenge ndakarara vobva vatoita bonde neni. Ndaizototi kana ndikamuka ndaibva ndatoona kutoti kuzasi kwangu uku kunenge kutori nemaspems anenge achitoyerera. Saka by the time pandakazonoroorwa pandakanopinda mumusha imomo, musha wevanhu zveshuwa wainge wakachena. Saka ndakabva ndachizoshandisa mukana because ndakabva ndaona kuti vamwene vangu navatezvara vainge vari vanhu vainge vachizviidza vanhu vanonamata. Ndikabva ndazoshandisa mukana wekuti ndinge ndichizotsipika midzimu yavo. Saka ndikabva ndazotanga kuita mabasa angu. Zvandakaita mukoma ndezvekuti ndakatanga nemadzitete vaya vainge vari madzoka, ndokubva ndazovatemerera nyora dzeuroi, ndokubva tatanga kuita tag team. Tadaro mukoma ndakabva ndazotemerera vamwene vangu. Vamwene vangu vainge vachitoenda kuchechi but vasingatozvizivi kuti vainge vachitoroya. Taitovamutsa usiku tobva tazotoenda navo. Mukoma muri imomo mandainge ndakaroorwa namene kuti ndakasiya makuva mangani because tainge tobatsirana nemadzitete angu tichiroya, tichingouraya chete, tichingoisa vanhu pazvijana. Saka inini ndakazoti ndava nevana vangu vatatu, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisawo vana vangu pachijana. Pandisati ndavaisa pachijana ndo pandakabva ndazovatemerera nyora dzeuroi, ndokubva vana ava vachizobviswa palist because chijana chinenge chitori nelist. Uya kana gore racho razokwana rekuti iwewe unge uchizouraya, then ndo paunobva wachizouraya. Zvino mukoma nashe nguva yangu yechijana yakati yasvika, ndo pandakabva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiisa murume wangu pachijana. Ndokubva ndazoisa murume wangu pachijana tikabva tamudya. Zvino mukoma nacho ini handidi kuti vana vanguwo naivo vange vachizovawo varoi. Saka ndikutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. I know kuti inini zvangu on my side it is already too late, ende kana dziri nyaya sedzekunzi namata vanhu ini musada kutamba neni because izvezvizvi ndinotoenda kuchechi uye zvekare nditori nechigaro muchechi, ndinotoroya nditorimo muchechi, and haisi chechi yeRoma, itori ePentecostal church. Munotoparidzwa chaizvo, munotochemewa chaizvo, munotonamatiwa chaizvo, munototsanyiwa chaizvo, but ndinotoroya nditorimo. Saka ndikukumbirawo kune avo vanokwanisa kundibatsira kuti nyora idzi dzandakatemerera pavana vangu dzinge dzichizokweshewa, dzinge dzichizobviswa because handidi kuti vana vangu vange vachizoraramira kudya nyama dzevanhu, uye zvekare kana vazoroorwawo vange vachizodya varume vavo, zvekare nekuzodya hama dzevarume. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kana ndikanzwira munhu tsitsi wandinenge ndisingade kuti ange achiswa pachijana, hanzi munhu iye zvandinoita ndezvekuti ndinobva ndazomutemerera nyora dzehuroi so that ndisazokwanisa kumuisa pachijana. Strange things do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume, ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muHarare nemhuri yangu, uye zvekare takakurirawo muno muHarare. Saka baba vangu mukoma vainge vambori negaraji ravo kuHighfields, but iko zvino zvavo vava negaraji ravo somewhere else, but inini manje ndini ndava kurana garaji reria. Saka baba vangu ivo ndimakanika, tikangoti mhuri yose tiri vana makanika. So mukoma baba vangu vane secret iyo yavo yavakazondiudza, because ivo vakati mwanangu sezvo unoona kuti ndachembera ndakura. Saka one day vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichizobuda tose. Ndokubva tabuda paya takabva tazoenda kumba kweimwe n'anga. N'anga iyi inogara kuHoughton Park. Saka mukoma n'anga iyi haungatombofungidziri kuti iyo in'anga. Tava mumatare, baba ndopa vakabva vazonzi vange vachizondigamuchidza mushonga uyu wavakapiwa nen'anga yavo. Saka mushonga wacho mukoma katongori kamwe kakangoita kunge kamudzi. So saka kamudzi aka ndinofanira kuti ndinge ndichigara nako at all the times, kari muhomwe kana kuti muwallet. Saka ndinongokachengetera muwallet. Saka kamushonga aka ivo baba vakazondiudza kuti like munhu akaunza motikari yake, then motikari iya inongoramba ichingoita maproblems, ichiita maproblem, ongoramba achingoiunza. Saka ndikuto baba vakabva vandiudza kuti kamushonga aka iko zvakanoita ndezvekuti motikari dziya dzinenge dzauya pagaraji pedu kuti tinge tichizodzigadzira, motikari iyoyo muridzi wayo anozongoramba achingoiunza, ichingoramba ichingomupa maproblems. Ndokuita mari kwacho ikoko kwatinoita. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ipo paya paunenge uchiti motikari yangu iri kuramba ichingondipa maproblems, izvo makanika wako anenge akatorumba zvake. Saka twunhu twake ndo tunopota tuchiti kana motikari yako kana ukamboidrive yobva yaita problem, obva wadzokera kwaari makanika uya. Strange things do happen akomana in this world. Zvakangoma hazvo veduwe.